kune shamwari yaDhuterere yaburitsa information yekuti Dorcas aidanana nasekuru vaDhuterere ndokubva mambo vazongotora mbuya vakati aiwa ngatibatei tivake musha tese. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So kuri kunzi sekuru vake hanzvadzi yamai vake ndivo vaidanana naDorcas vaigara kuBotswana asi vakasiya mhuri yavo kuno kuSouth Africa kutembisa. Saka vari kuya Dhuterere akatouya vachigara naye vachibatsirana pamwe chete. Zvino sekuru pavakadzoka kumhuri yavo kuno uku ndo Dhuterere paakati aiwa regai awane kubatsirika nekuti vekwana Dorcas vanga vakati ngware panyaya dzemari idzi. So munhu uyu aita kufonera Tatelicious achimupa information iyi. Beta muzvinzwire mashoko amukanya vachitaura zviri pakadzika pemoyo wavo vachiti ivo vanoziva Dhuterere in and out uye pane album rake mweya ndisesekedze ndo vaimanya vachidistributa uye kuti zvakare adiscoviwe varume ava vakashanda ku behind the scenes. So ndivo vari kuburitsa nyaya iyi, maybe iri authentic kana kuti haisi, but iri kubva ku an eyewitness. Naika kudanana mai ava chii chakaitika naibhuti? Aiwa ndosaka ndati kubati ndaona kuti ukunetika kuti zvakafamba sei. Nhau yakaitika ndekudai Dhuterere ari kuGuruve ndokumusha kwake. Alright. Kwakakurira uko. Alright. Haana kunyanya kuenda kuchikoro sezvo zvaingomuremera mukomana. Vabereki vake vapenyu here Dhuterere? Kuziva kwandinoita amai ndo vandaiziva varipo, baba vanga vasipo. Mwana wasingu akaberekwa na tongoti single mother. Rega tingozvidaro handiti? Ndichabvunza vakomana vari pakamuchanyo apo vanonyatsoziva kuti baba wacho akafamba sei kana kuti but iye kubva kwaakaita akubuda kuruzevu kubva kuGuruve pana sekuru wake hanzvadzi yamai anga ari kuBotswana. Enderai mberi buti. Right. Ari kuBotswana ikoko ndo paakatora mukomana uyu ndokubva atanga kuita zvokutengesa at first akatanga achitengesa zvokutengesa mitsvairo migoti ichichi zvezve ndo zvaaita kuBotswana mukomana. Right. Ari kudaro nasekuru kuBotswana uku ndo basa ravaiitawo ndokuva vadzidzisa mukomana zvinongoitwa neMazimbabwe muSouth Africa zvokutengesa magoda vachitengesa izvozvozvo vachitengesa mabhurumu mitsvairo chichichichi. Saka sekuru ndo vanga vaine bhebheri sekuru vanga vaine mukadzi wova vanga vatiza kuSouth Africa kutembisa uko. Sekuru ndokubva vaona vendokonongoziva zvevarume ndokubva vasimuka back ndokuenda kupi kuSouth Africa. Vasiya girlfriend yavo Dorcas kuBotswana. Right. Ndo mukomana uyu manje pekugara nezvimwe zvinhu zvashupa ndokutorana kwakaita nambuya, but chakazoitika mai ndechekuti vanhu vanga vari kumusha manje vaingonzwa kuti kune girlfriend, munhu uyo ari kutadza kugara nemukadzi because yegirlfriend. Sekuru havana kuda kuputisa madhiri ndobva varamba vakadini vakanyarara. Right. Ndokudzokera kwaakaita. Saka zvinhu zvada kupisa muBotswana umu ndokubva vanhu vakubuda ndokudzokera kuZimbabwe vese manje because hama dzemukadzi dziri naniwo pakurarama. Ndokubva vaboti nchovhei hanhamo ndokubva yarova tsvina ndokubva vachishevedzwa bheki nehama dzemukadzi kudzokera kuBotswana. Vadzokera kuBotswana havana kudzokera area yaigara mukadzi, vakabva vaenda kunyama dzemukadzi ndokwa vakatanga kuita bhizinesi rokuchitanga kubika sipo manje. Vachibika sipo vachitengesa madichiwasha anobika mukadzi iyoyo kana Dhuterere anobika. Ndofunga akasasiya zvimwe zvikwereti zvake kuBotswana kunokuti
pakazorira ini mweya ndisesekedzi iya yealbum iyaya ndoyakamusimudza kaiyaya simudza chete isusu takatomhanya paipai taitopawo vanhu maplatform because taingomufarirawo ndobva tapata pavanhu vana one world vanani muchivande vaiitika zvisekuru pazvakaitika havana kumboitawo basa nazvo vakangoti no ezilongo zvadini zvandiseva ndobhozi vanga vadzokera kumhuri yavo. Ndiyo nyaya yaDhuterere iyi ari kunzi iye mudzimai uyu anga ari girlfriend yasekuru ndokuzongogara vari vese nekuti sekuru vanga vadzokera havo kumhuri yavo kutembisa. Vamwe vari kuti hazvina kuipa, handiti sekuru vanga vadzokera here kumhuri yavo. Muzukuru nambuya hapana chakaipa, kwanzi mudonzvo wasekuru mudonzvo wambuya imi zvinhu zvacho zvakaoma. Vamwewo ndo vari kuti inhema. There's a previous video yatakaita vanhu vakawanda zvakare vakataiwa Dhuterere ana kuramba nemukadzi inhema. Guys ndo zvinenge zvichiti kungoitikawo mumastreets umo. Vamwe vari kuti Dhuterere haangarambirwe, akanakirwa nebota rakule, iko zvino afinwa naro. Manje kune uyo waari kusileya nayoyo tichadzinzwa zvakare mukufamba kwenguva. Hazvitani kupera zvinhu zvekudhonzerana izvi. Mai Dhuterere sipo ichokwadi kuti vaitobika izvezvi mushandi wavo aivabatsira vana ndiye akutoraramiswa nenyaya iyoyi yekubika sipo iyi. Anototaura kuti ndakadzidziswa namai Dhuterere togara semuvhileji kana ndiri kuBotswana. Kuti vaibika sipo tinotoziva guys kuti mambo vaitotengesawo chero mutsvairo. Iripo nziyo yavakatoimba vachiti Mwari kwavakatibvisa taitofambawo tichitengesa mitsvairo namamopu vachitotaura life story yavo. Chimwe zvakare chiri kuitika ndezvekuti Sokolism ava Tatelicious vari kutaura nyaya iyi vanotozikamwa kuti aiva one of the promoters wefirst album rake vachiri kuBotswana ikoko. Nyaya ingoripo ndeyekuti Dhuterere anofanira kudzokera kuna Dorcas, ngaagare navo mbuya vake. Handiti vakamubvisa munamo. Asadaro mukomana uyu hanzi anga asisina pekutangira kuBotswana 1. Ngaasadaro pakatoresveka pati kurambana is not an option. Uye sekuru handiti vakangozvinyararirawo vadzokera kumhuri yavo. Zvinoreva kuti semhuri havana hava kuzonyanya kuita basa nazvo. Maybewo kumabackground uku vanhu vanenge vachikoti aiwa iwe wakabva kuna sekuru chino kana pari parufu muri varora muchibika, asi zvaingofamba zvakanaka wani. Dhuterere aitovarwira mai vaya zvichiratidza kuti vari kutodanana zvekutodaro. So guys ndo nyaya iripo. Dhuterere hanzi akarima munda wasekuru kana kuti akakohwa munda wacho, asi ngaadzokere kuna Dorcas. Tatelicious wadzifambira uye ari kuedza by all means kuti agouya naslay queen vacho vavo vari kudananwana navo. Isusu tinongokupai dziri mumastreets. Please veduwe, let's be kind mucomment section umu. Kutukana handikozve nai veduwe, we want this to be our safe space yekutaura zvatinoda zvinotifadza takatandara tichiseka. Hatingati kuti tiri kushaya yeusavi uku wotobva tatukana guys. Aiwa bodo, ngatichemei nezvimwe zvokuti weekend waba mari, asi kwete kuti titukane nemapatsi emukati zvari maprivate one zvaanovhagwa one nezvichirachira imi kana zvinhu zvacho. Alright, muve neweekend yakanaka guys. Tobatana.